Mbavha dzekuZimbabwe dzakabata nyati dzikamusiya ine foni yake. Humbavha tinozobvaizika pakuti vakamurowa zvelevo iroro, but at least kumusiya nefoni yake kwavakaita, that's humanity. Because mbavha chaidzo kusiya nefoni dzingatoprefer kuiuraya foni, but vakashowa humanity. Mbavha idzodzo dai dziri dzepajoni paipisa. Video rinoi ndere vakadzi vese nevarume. Varume video rangu ndoda kuti muripe hanzvadzi dzenyu. Vamwe vakadzi ndoda kuti video rangu muripe vanasisi venyu, vanin'ina venyu. Hatirambidzi kuti tizi rombe rako risinganokubvisiri iroro, it's cool. Hatikurambidzi kuti dananai nerumarombe enyu, it's fine, cool. But problem yangu yandinemi nayo yekuda kuzozvara stereki. Stretch too much, you are relaxing to the extent yekukana kuti ava baba havana kana tse vavakabvisa kumba kwedu. Izvezvi nguva yatiri inoyi kune vamwe vanhu nekuda kwekuti Joni yakazodhakwa, kune vamwe vanhu vakumusha uko iye ndiye ane vana 6. Murume kana kuti aziye kuti ari kupi haasi kutozikanwa kunzi ari kupi. Vamwe varume vazhinji vanouya kuno Joni vanenge vakasiya vakadzi vavo kumusha uko. Panguva yakapera yazvanga zvaoma vakadzokerwa nevakadzi vavo vane vana 1 or 2. You understand? Then there is iwewe wekuti tinenge tichikutsura every time. Hatikurambidzii kuzvara. Munobva mahwanda nekuti ndiri kuzvara hama dzangu. Ndiri kuzvara vana vanozodichengeta. Let me be honest with you, kuchengetwa nemwana ilaki. You might give birth to 70 kids and none of them will take care of you kana wachembera. Kuchengetwa nevana unogona munhu ane vana 2 anogona kutochengetwa kudarika munhu ane vana 8. You understand it? So musazvara nemweya wekuti ndoda anozondichengeta. Kana kuti ndiri kuzvara hama dzangu, hama dzekuzvarira nhamo. Izvezvi munguva yaperayo vanhu maimhanya kumakomo nevana 4. Vatinonzwira tsitsi vana vadiki vamuri kutambudza. Iwewe ne5 common sense dzakakwana unozvarira murume anogara mumukuku vana 4. Vana 4. Really? Sorry ndinozopidza voice nenda kuda ndichikecha ma feelings ndichitsamwa. Because inini ndinoda vanhu vanofunga. 5 common sense dzakakwana. Murume asiri kutombo afford kana kunobviswa kana tsvakirai kuno. Ndiye wanoda kuzvarira vana 3, 4, 5. Zvino atisi kukurambidza kuti dananai nevanhu venyu vasina mari, haisi mhosva kuda vanhu vasina mari, but dananai muri 2. Why do you bring vana panyika vamusinga afford? Kuzvara hakurambidzwi, but zvarai vana vamuno afforda. Tiri kunzwanana here? Shut the fuck up. Zvarai vana vamunogona kuchengeta. Ndo agenda yevideo rangu. Chero utori kuZimbabwe ikokoko ndati zvarai vana vamunogona kuchengeta, musangozvara vana kuda kufadza murume, because ndava dzoro renyu makanyanya kupusa vamwe vakadzi vanofunga kuti maybe kuzvarira baba ndokuti unzi mukadzi musvinu. Zvarai vana vamunoafoda. Munoti isusu ana Leah hatina maboyfriends anotikumbira kuzvara hereso. Tutori nevandotinyengetedza kuti ukandizvarira baby ndokupa imba kumadokero. I'm not looking for the house, bro. I'll give birth when I can afford another child on earth. Thank you. Guys, I'm not okay, but pane chinhu 1 chandipedza. South African wese at this moment ari kuda mbiri anotodhisa Zimbabwe, but pane rimwe dhisi randaona kwanzi hanzi handina hangu mbiri, but handina malikes, but malikes angu ari nane pane KFC yeUZimbabwe. Ende maZimbabweans muripo muri kulaika. You same Zimbabweans vari kudhisirwa KFC yavo muri busy kulaika. Muri kulaika, muri kutofollowa. Muri kuseka ipapo. Chicha muri kupupunyika mchiseka. Chicha muri kupupunyika mchiseka. Makambona kuti masasko chero kawatukira nyika yavo kuti kanyika kane vanhu vanouraya avasekereri tsvina. But vatinyatsoziva kuti vane vanhu vanouraya zveshuwa. But imimi maZimbabweans hatikwanisi kuzviti zvimiririre wose. Why are you pakadaro? Don't even comment, because vanhu vakazara ipapo vari kukomenda ndisu. Muri kukomenda chiko? Muri kukomenda chii? Zvimwe zvinhu ndezvekuvhiyiwa mosiya. 2 cents dzangu about nyaya dzevarume. Vanonzwa vasingadi kunzwa havanzwi. Ukaona murume achiita izvi, kana musati maroorana, chibva wotosiyana naye. First, murume wekuti akatadza zviya anobva akublema kuti I did this because of you. That guy is manipulative. You understand it? Akahura ukamubvunza anototsamwa kunge ndiye ahurirwa.
akachita akaita mistake yaaita, it's either he's blaming you or ari kutotsamwa kuti wandibvunzirei. Do you know kuti ndo varume wekuti kana akuroora akakuhurira ukamubvunza anokurowa, wekuti haakwanisi kuti admite kuti ndatadza mai mwana, I'm so sorry pabhaizika zvozvanzi ndakatohura nekuti iwe wanga uchita huri bonde neni, ndakatohura ne. And you ladies, you justify that, huh? Murume anokusikiza kudai so nembama, you expect that guy to change? Nyadzi varume kupedza nguva vanhu, problem yenyu munoti kana manakirwa nebota zviya zviyaka amuoni red flags, amuoni red flags. But daukudzai ladies, murelationship, mumarriages, wherever, bota chete harisiro rinoitwa richipera. Nguva zhinji ndedzekuvaka zvinhu zvine musoro, nguva zhinji farai. Zvino unofara sei nemunhu anokusikidza nembama? One day achakurova ziso ukaita bofu. Anyway, nyaya dzivarume itai zvamada. Ndakatarisa hangu Zuchu na Diamond Platnumz nekamwana kavo kavabva kuzvara, then I got to understand kuti kune vamwe vana vasingatombonidi kushanda hard kuti vave rich. Then kozoita vamwe vana vachangozvarirwa munhamo ende kuti vazova rich pachanetsa. Pane pautoda Mwari nekushanda nesimba. Imagine kuti mai celebrity, baba celebrity, mwana uya ato celebrity izvezvi zvekuti asati angovhurirwa ake page, musi waanovhurirwa page, mabrand deals, mabrand masvinu anenge autobata kamwana kadiki kako, vachitoda kutokashandisa pahembe dzavo dzakanaka, pamadhaipa zavo akanaka munyika imomo. Kamwana kako kanenge kakutomira pamadhiri iwayo, mwana asati akutombofunga kuti kunei. Before she knew it, kamwana kaya katoone mansion, because magifts aya ega, tisiri kutaura nyaya dzababa namai, magifts aya emwana uya ega anokwanisa kutotenga mansion. So then there's you ekuti ukazvara pavisiting hour pari kuuya musupu yemukonzvi, mabanana auya nezvisvino, auya nemapamba. Umwe akada anenge achitouya nemahewu ekuvidza kumba, zvanzi ndo ari health. Guys, money is good. Haipo hayo mari, but money is good guys. Money is very good. Imagine kumwana uya ato rich kudhara, and then there is isusu nevana vedu asina kana savings account kana tse. Isusu wacho we are actually struggling kutoita ma savings edu pachedu. Mari yakanaka guys. Sometimes you end up wamboti asingari makadi umbondi test so this type of life. Ngomukondri mwana wembinga. Zvakashatei.